Advocate Fatsai Mahere vajamuka aiwa Fatsai Mahere auya panapa akaataka Ministry of Health and Child Care Zimbabwe pamwe chete aiwa naminista wacho akati aiwa muri kufara nazvo zviri kuitika nokuti kuona kuti mahealth centers enyu egovernment aya ndo ari kutova mahotspot akanyanyisa aiwa emakolera outbreak nezvimwe zvirwere vanhu vasikana kuwana maservice chaiwo chaiwo avari supposed kuwana muri Zimbabwe. Aiwa Fatsai Mahere azojamuka sana mina mashoko ataura ndo panokuti chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti rambochiona maupdates andokupa panapa paZim News Live nokuti anosvika panapa paX endo pakonyora chiti ndiye Minister Douglas Mobeshora in the Ministry of Health and Child Care Zimbabwe. Are you not concerned about the state of this hospital ward B6 at Mpilo Hospital? Why do you act surprised when medieval diseases like cholera and typhoid break out, yet your treatment centers are a recipe for them? When will this unacceptable health hazard be fixed? Or do you not care? This is a messy. We need new leaders. Ndoma advocatero arikuita panapa Fatsai Mahere achiti aiwa takuda maleaders manyuwani noti muchasvika rini muchiona zvinhu zvakadaiso zvichiitika nokuti vanhu vari kufa. Aiwa totoona kuti macenters acho kwatiri noti vanhu vafanira kutowana maservices kuti vanorapiwa nokutoita maoutbreak acho muri Zimbabwe. Aiwa Fatsai Mahere haasi kutomboda zvina basa chimbotodzai munoti kudii pamusoro pemashoko auya achitaura panapa achiti aiwa izvi this must stop tauda maleaders manyuwani. Pinda comment section menu kuti mafungiro enyu musangana kusubscribe kulike nokutina on the bell icon tirambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.